gondo torambana apata ayai okay. Pakazara pane aiwa guys tine full house guys tine full house kana usati wauya chitogara wauya kana usati wauya pakazara guys chakutarisai aiwa makazara aiwa tagona guys tinodhonza chaunga guys mungataurei chaunga tinodhonza takamaketa guys well marketed tazadza yes alright tiri kuVVIP kune kuna nina Freeman chete kuno tiri kuVVIP guys aiwa takazadza guys takamaketa right saka musicians kana makuyo motiona ona itazadza Freeman tazadza panze pakaora nevanhu guys panze pakaora nevanhu panze pakaora tazadza guys tazadza kuti ndipinde mukati umu guys ndakazivhara nemaska ndiri kuonekwa nevanhu andinoona kuti ndipinde mukati umu ndiri kutaridzei vanhu manje ka hamunotinoshambisa sei mirai ndipfeke masiki ndinde kuvanhu mirai ndipfeke masiki kurumbidzai kuunganai musike 500 ndinde kuvanhu munoona uku aiwa tazadza mazimba ari kunakirwa guys mazimba ari kufara ari kunakirwa mazimba oyo ndakapfeka bumshot guys ndakapfeka bumshot negroove ndakapfeka gumshot tazadza guys takamaketa takaita zviripo guys munongoshorawo zvenyu guys but pandomaketa nemwoyo wangu wese ende zvinoita ndimbovhara kumeso vagara padhuze neni wava ndivanaa patiwamaketa nemwoyo wedu wese guys full house hai zvonakidza izvi zvodadisa une magarai oyo regai ndipfeke maski handidi kuti vanhu vandione saka regai ndipfeke maski ndipindire muvanhu regai ndipinde muvanhu ndodzoka kuno kuti munoona mirai ndipinde muvanhu munoona vanhu panze pakazara guys pakazara isadopinda nemavip dos pakazara panze mirai ndinde
jamming with the hostess cupcake. Featured by Tina. Maski ndofamba naye because ndisingati ndione saka ndotopfeka zimaski rakavhara kumeso riya ndisingati kuonekwa nevanhu saka ndopfeka zimaski rakavhara kumeso ndoda kutaridzai ndoda nditaridzai nepanze ndoda timuone nepanze ndinga ndine panze ndoda timuone panze nasi ndaona zvimimba zvabuda pana pahobhobho tave panze guys tave panze ndikuya upi alright ndikuya panze mai mwana pakazara iri panze pazere Temba man bamnindoone ndamuona yesi Temba man yesi Ruth chauke murisaiseko materisi murisaiseko ataridza hapa minhama aiwa tine pawa makazara aiwa tasimudza fullhouse aiwa mandifa ndandichidhautsa pamiri kutozadza here kana kuti ndandichidhautsa mukandisimbisa mukati gulezi mune pawa muremuone aiwa makazara makazara shema fullhouse cheche andafara ndiri bhokurisei koita kusimba imi mainini ko muri kuputika makutera isusu ndoko vakasvika vakuenda kavo nhasi vanhu vanobva nemimba pano zvandiri kuona mukati umu vandaenda kupinza imi netiketi renyu ninesi havana ndapinza vanhu kupona munandudza kuti mukuenda ninesi imodi ndavaudza kuti pana artist manje vanozoti havasi artist kavo pajoba rusikama pana ati tikuenda nemi kuti munoisiwa tag handei handafara guys hatafara tazadza ini kana guys ndikabhadhagwa mari andisika yekuadvertisa chinhu chikabudirira ndofara zvisingaiti guys unozati hama racho unodya wakafara kuti at least zvinhu zvedu zvaita aiwa ini ndakapfeka mask angu guys ini mask handisi lasi nesingadi kuonekwa nevanhu saka mask masimba mayeloboni guys yedi kutengeseraiwo mafuta ekuti amayeloboni yedi kutenge mafuta kuti mayeloboni uyai kumafuta tione homafesi kangosvika kangoti painobata vanhu etupalife homafesi kangosvika inovharira vanhu panobuda 3 chete timu rose rimwe rosungwa
Mana pindah sih. Kamu berapa pindah? Nam singa dulu pindah ya. Neymar. Neymar, kenapa sih pada ada gaya macam ini? Neymar, mau bilang berapa sih nama dia coba? Pizza. Thank you.
Passport kwanzi shout out to Madaris. Lawathi kana Madaris achikoreswa kuzo. Amuna kwanzi. Akoreswa Madaris pasiteja. Amuna kwanzi keep up to Madaris international. Wakoresiwa. Hayi wathi shamisa wena. Rastenberg ayisathi yambodonza kuna iso Rastenberg for the first time. Ayisathi. Don't Sisimeni, Don't Sisimeni. Oyo. Bob ngini nayo. Tirauro. Kanibona kuliza abantu live bana. Amupare phone. Ina wanabomba platinum DJ Box Mandemo. Serious business here, talk about right about now. You're not coming at the office and not talking, you know. Right about man selector. That's what we do now.
because nekutombondiziva vese apa ndakatombondiziva because ndakatopfeka maski nekepesi saka nemagirazi saka fesi yangu haitombooneki handitodi kuzikanwa. Yeah, man, trust me, no man, when you don't know. Right about that serious business, get top up now, you know. Remember when Mr. HKD comes in the club tonight. So Mr. Super HKD boss right about the police station, you know. But you right about that business, get top up now, you know. live, ne majaji, ne mafarra, varkuta, apa nama kita live?
ndavoita covid handiti covid ari kuuya anytime from now ari kupinda anytime from now moro sere unoga era kuti moro ina na zezuru samtoko cameraman apate kamera. Ngirenje ke cameraman apate phone. Ayo andindi
COVID. Freeman auya guys. Freeman is here. Freeman is here. Freeman anapinda nepataka garabu. Yeah! Ndokwira na Freeman, don't worry, ndokwira na Freeman. Oyo! Prosper for him, bomsiya yambutamba.
Gesa negalo Shikiro. Vex Shikiro, Vex Shikiro, Vex Shikiro. So we are being about the select is not about to not take us to the Rayano. The big about the characters from after to not from the rock and the last of Rayano. In Castle the back HKD was interactive. A fire about right about a HKD was. In Castle Lord. And to go to the rest of HKD was. What am I about to not and to go to the rest of t-shirt HKD was. 200 $100. Get that to the journey. A direct amount of 5 minutes away. HKD was a direct and on your way. The group to one selector was on your own. Mokai. Holy Masters, mangwana. So utaura zvebhilesing dzemasimba mangwana. Let me do to see my selector. I think something to be at the front of the so much let's get into a silence in the video. Representing what I'm going to do. A party at the front of the let me keep my selector. Roll up.
If you go back for niggas, you go back for niggas. Cause you be on the door, up in the stores.
Uyu mudarisi asandi umorosi. Uyu mukadzi mupfupi uyu mudarisi. Uyu jeni uyu mudarisi. Mofio. Uyu mofu. Oyo. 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 Oyo aiwa wakasadza wangu hande mofu. Eh. Oyo. Oyo.
Anazogera arushaka pekupinda napo anopinda puxa uma piscina nessa aí hoje. Não se puxa essa parada. Olha. Joelini aimbo iti stage ani nenji jaiva o ere. Nenji jaiva o saka iti stage ka woman.
Guys, buddy, ukaona 1000 rands ka isera almost 500 bakuru nishero ukaona utingeze shisha bazvaruita usadipo 9 months vako shafa yesigaya kodera kubvisa saka if you love your mother show them one love like this. Sina when you were arrested. Sina when you were arrested. Next,
Somebody say, wayo! Somebody say 5-star! Yeah. Come on, fire! Come on, you go in there.
Vakatirira kwavari kuita kunyepa vasikadzi vavo. Rest in peace, soldier now. How do I feel that? You go. Vacha kubatirira chai. Havasi kusiya, havasi kuregedza. Let's go.
You just left me the morning. Was expecting you to call me. Tell me, are you up to something? Cause right now I just can't stop thinking. If I'm out of a pie and they would cheat us up, we should never come like that. You got to let them guys not go to us. If I'm out of the shit, I'll give them a soul. Oh, baby, I'm already that's what I'm gonna be. You don't believe. I'm not gonna give you a 1, 2, my baby boy. Guys, what am I going to go? My comments are going to my comments and you fire, Jess.
Saba chiterera mashoko anda kuima pastage. Respect and love. Yes. From Shaiba. Kiss me the simplex. Sambo. Maria ina Belgia. Kana zichita. Iboristina Fudina Belgia. Rasted Begin Kudisa. Just play it one more time. Chichiri kana sakabila kutanisa. Play the music, love it when it's on the fire. What do you say? When the people are doing what you gonna do. Don't need that DJ man to go want to vote. Music is just the end to vote. Makali se muda stay big and all go muda gana mochiga. DJ Pura, oh Maria. Kana zichiriya, Borisina, good vibes, never shut up, what do you get that? Whoa! Money! Mama! Come is! No, what is? Mana? What I'm going to say, I'm going to no, you say? Ready? No! Yeah! Alright! Guys, ndagara pasi ndaneta ine kumira ndaneta Savannah wani andigoni
Ndani msoja yeye.
ndiuze ndimbono ndichitamba pombi ndite mumbona vanhu ikapera guys ndakuinda kumba ikapera ndakuinda kumba pombi mandishandisa nhasiyo makumba akurwadza aya nekuinda unomira ndikudzokera kuti mungonakigwa chete guys timufare vanhu vakudonedza maspika panapa guys vanhu vakudonedza maspika champiri gori ndikuda kuita bati handina kudhako iyo pombiyo ndingatudza vaine pastage apo ya Mbona pombi yakwira pastage mirandire mujusi mbona pombi yapinda pastage mberi kweyo tutapita nepai tipindewo tinopekera mukati mombe tinde tinoona pombe Somebody
ndambotambudzika because ndiri pane pressure ndiri kudhumiwa nevanhu. Nashiniwa guys. Ndashiniwe mukati umu naimi aiwabudo ndoshiniwa aiwabudo kwakubigwa mafoni nasanobigwa mafoni wakazvireka Prosper guys amukazvikwanisa aiwa pano ndandoshiniwa mukati umu kwa hiyo covid zvayo mai mwana ndasina mamaski nhasi avo nhasi ndasina mamaski ameino shuta guys ndakwenda kumba indaneta aenda ndapowa hopeni
pano, fight, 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 fight. Yani, şu akaba, ya kau nak kau nak bikin apa? Ya semua ni, doti. Ay sorry bikin, doti, ira bagai doti. Berapa? Sorry guys. Madi, madam. Mas sisa mnapodisa pa live. Azinakuisa pa live here. Uripa wani reka ndikuise izvozvi. Reka ndikuise uripa wani pa live reka ndikuise. Vana zoti oil inenge yechinguru. Uyu. Ush. Mira usina live. Uyu ava guys vakomana vacho ava. Ava. Ava kave oil ava. No vari kuoila ivava. Dzine oil. Dzine oil singaiti kungodonha oil ipapa. Ai. Guys ndaneta enda kunda kunovata ini. Angazvikwanisi guys zvinhu zvemafaro izvi. Usha kuina handingazvigoni. Handingazvikwanisi guys. Guys ndandingazvikwanisi nichandangofara nechekuti ndakamaketa zvinhu zvakafamba chete. Ndakaita zvinhu zvongofadzawo kuti wakaita basa rako ukagona nemazvo. Saka ndakuinda guys. Ndakuinda. Asi mangwana ndichaunzi Freeman handitika nokuti mamona nhasi atachapfura vachapfura avo nekumba uku vachienda kuPretoria kuJoburg mangwana. Asi handichaiti live handiti mamona. Handichaiti live. Bye bye guys. Muwatabhore kai ndinde ndaneta ini. I'm tired yo. Handambozama kufadzai guys, handambozama. I've tried my best anyway. Handazama. Chirega tichinda kushakanaka hanzi chingoma chinoregwa chichiri kunaka. Chanzi chikati tindinge kwayo chikati tindinge mira ndi. Zvichiri kunakidza kudai wechinda mona kuti matotaka kurwa mafight chichi. Choma nebhodhoro. Hanzi mama aiwa ndina Father Diaries. Ndina Father Diaries. Father Diaries vanitevera kumasure. Father Diaries vatevera kumasure ndina Father Diaries. Saka ndiva ndakatomirira mbinoti vainde pi. Kuti vachambotaurawo nevanhu mukati nevakadzi mukati ndingoziva. Ndambira pa ndandosva mai mwana kuita kusviniwa kumberi kwenda ndosviniwa mai mwana. Ndandosviniwa. Hai man. Father Diaries vari kuvaindepi zveseti tochinda kumba ivo disappear. Izvo zvivaindepi? Ha baba. Chokana vachara nemukadzi ngavachipedza zvetinde nai. Muzowoza vanozomuona kari mwezi, muzomuona rimwe zuva 9.
ende Father Diaries. Kumunozoona ka munhu wacho mangwana nai nasa. Ndashinwa guys aiwa apa ini mask anambobvisa mai mwana mask yangu ndandimbo zvandikuona umuka zvokwadingana vanhu vakazita covid mwari variko zviri mukati umu guys zviri mukati umu vanhu vakazita covid ka mwari anenge achingochengeta vanhu vake shuwa anenge achingochengeta vanhu vake because zviri mukati umu havana kana mamask ina ndambobvira ndabvisa mask yangu aiwa kana zviri mukati umu ka vanhu vokuita kufemerana vachifuridzirana mati vachifemerana apa vakashinana kudaro imi mai mwana hai ameno ameno zvokwadi zvinofadza Diaries anoona pombi ngwazonoa kapombi mangwana ndisipo zvoda kuona pombi nhasi ndiripo here ndoda kuenda kuba indokona ngovasiya kaini ai wasiya pombi andinozona mangwana no napona pombi nhasi shuwa ndiri pano zvandanguri ndamira kuna toilet yakadai aiwa but anopedza masports shame anopedza masports Freeman aiwa anopedza hadisappoint shame he doesn't disappoint zveshuwa hadisappoint andibonitarisa chivainde pamwe wabuda ndisingaoni saka ngaibake aye indi kutsvaga munhu akagara mota bye bye guys kwenda vangomira kundikuti masana mukati zvemuri mota ende zvakaoma guys bye bye.